So Marlot has declared that she's now ready to leave Madrax after she almost lost $900. And these days Hanzi kakukangamwa kacho kanenge katiwedzerei. Hanzi aimbokangamwa kumashure uko, but this time around it's getting worse. So she's blaming Madrax anoshandisa kuti ndofunga ndo ari kucontributor. A few hours ago she posted looking for a person that she gave $900 to do marketing Emba Make. Let me just read what she posted. And 3 weeks ago when I was coming from work, I passed through town, so I was going up Harare Street. Then I remembered that I needed new curtains because we moved to a bigger house 2 months ago because we needed a bigger place for our newborn and his nanny, and bought curtains for $900. I had measured everything kare, but nangoverengera vavati anoita ready the following day. Then I took that lady's number vati ndimubhipe vandavarairwa. So here she doesn't have my number. Vandatokangamwa kuti I bought curtains. So some 4 days ago ndichibalansa mates dzangu, I was like something is off. Kuti mari yakaendepi? That's when I remembered kuti I bought curtains. But challenge now ndeyekuti I don't remember I saved a number or kuti ndakainyora kuti I tried to search kuti curtains hapana chokubuda. Then on Friday I went there kuna Harare, but I couldn't remember the shop. By the way, if I bought curtains from your store on the 16th of November, please contact me. 900 yakawandisa. By the way, I don't know kuti kudhakwa here or kusajaira kubuda panze kunoita ndidaro. Ndimalotri ari kunyora nyaya yake kuti akagosiya zvake $900 akatadza zvake kucollecta anything, number, receipt zvese. Handi ukatenga chinhu especially for mari unoti ndipei receipt, and most of the times receipt inenge ine number. Pane musikana just left asina zvese izvozvo. Handizivi hangu kuti what she was thinking. At this point we are not so sure if it's postpartum depression because it causes memory loss kana kuti zvasangana nebrongo racho. Musikana ari kutoti aiwa ndofunga kunwa here kana kuti chii chiri kuitika. Hanzi naiye musikana pamwe kudhakwa kuri kukonzeresa kuti adai so, because when she found here, she wrote kuti I found here guys, the curtain lady yuwi regai tisiye madrugs because parwariwa. And pane vamwe vanhu vanga vatotanga kutoti nyaya yebrongo inokonzeresa izvozvo. Hanzi zvakashatira kustika unogona kungopa munhu anozvifambira mari. Ndo vamwe vanotaura nezvemadrugs kuti madrugs unogona kuita anything. Like you don't even think if you are under the influence sometimes. Unogona ngoti okay ndiri kuda chakati ongosiya mari out of nowhere wotokanganwa wotozoti after some weeks. She also wrote another incident. Hanzi chero balance yangu yekwana ndine mukudze kuHICC ndakazoitora nezuro when I finished performing speed kuchitungwiza. Ndenchifunga zvinhu zvakawandisa. Problem ndinoda kuronga stereki. Ndoita zvinhu zvakawandisa at once. I have a friend of mine anonzi Abraham. When he saw that I'll be performing Kwaja Presa, he told me to come get money for proper outfits. Ndikakanganwa $500. Kwakuenda hedu takarova tumaoutfits $12 tekumarana nemasandals kutokangamwa. Akazonditumira mande mari yacho show yatoitwa kare. Mokunzwa kuti it's like kuti zvikuramba zvingoitika all the time kuti she is forgetting things that are really important mulife make. Anokukangamwa mari apedza kuperforma hachatora mari. Shamwari yake yakati yautore mari outfit kukangamwa yemarketing. To be honest on everything, it's just like, to me, how can someone forget such a thing? Kutokanga shop okanga mafuti kuti wakabvisa mari marketing asi mba macho chimuona marketing acho hauna. Every day uchimuka wotota weeks and weeks uchingoona mba muna marketing unenge uchifunga kuti hauna kubhadhara hauna kutenga. Ipapo pangondiconfuse hangu kuti what will be running through your mind when she's seeing imba isina marketing every day. Iye akatenga marketing acho otoona kuti mari haisi kubalansa otozofunga kuti aiwa I bought curtains. Amen, I don't know. Uye vamai vacho havamuzivi here Maloti kuti vakatorivara zvekutotadza kutosona marketing wonyarara. Vanenge amen, I don't know, something is fishy. Some were saying that it's marketing strategy, but iye ari kuti no, it's not about marketing. It's something that is going on na iye personally. There's something, not kuti she was trying to market the lady. She's not marketing anyone, but she was trying to look for mukadzi honestly akamuitira marketing acho. And congratulations, they've moved to a new house, new space.
izvi zvakanaka izvika izvi kuti vanhu vaimbodzingwa not so long ago. This year Malot was chased away nekusabhadhara rent. Life just changed all of a sudden. They now have a big house, they now have things. Life is just changing for them, and I'm so happy for them kuti they've got a new house yavakutosvana neni. Knowing history yamalot, ndakatomboita video ramalot panapa adzingwa ndosaka achipopotedzana nadj Ino achigara achingoti pamalot penyu inyaya yekuti vakadzingwa kumba kwana dj Ino vakarohwa ikoko vasingabhadhari rent, akafumurota namalot vanokumbira kubvira kugasi rekubikisa, vanenge vasina kana chikafu, vanenge vasina kana chimba macho, akaburitsa property yavo, akaburitsa kuti mubama namalot hamuite makazodaiso. But here we are a few months after. Malot is actually having a big house, a very nice one, and also property. Akati arikutenga zvinhu zvake, arikunyatsoita imba chaiyo chaiyo yecelebrity. Kana chakuzotiwo chakuenda kumba kwavo kana kuti tenda kunyatsoona kuti mumba mavo hamusi kunyatsosira. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section. What are your thoughts panyaya iyi? A road to 50,000. Not forgetting that we are almost very soon we'll be reaching 32,000. Ngatite chikurumidza. My subscribers, please don't reach to this extent usina kusubscribe.